Pane chiitiko chinoshamisa chinoitika kuNamibia zvatoona kuti mapolls anozikanwa nenyika yose kuti vanhu kunyangwe neoutcome yayo vanhu opposition vakaiva vakatora masviko akati kunyange maresults akabuda opposition yakawina kana kuti the ruling SWAPO yakawina hatisi kumagamuchira nekuda kwemairregularities akaitika. Takuona kuti paitwa the call for inspection achinzi aiwa tipe maballots timainspecte. Sanapinda mashoko anomudanirwa panapa uribva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda the Windhoek Times anomudanira achiti breaking news. The irregularities accused Electoral Commission of Namibia ECN is being ordered by the Electoral Court to provide the election material demanded by the Independent Patriots for Change IPC for inspection. The court ordered that the inspection be done on the 18th of December 2024. The IPC won the application for an urgent order to inspect the 2024 election material in order to challenge the widely condemned sham election. Ndomashoko anobuda tiona kuNamibia vakomana veIPC vanozikanwa kuti they are the prominent opposition vari kuti tiri kuda kumboma inspector timbona kuti ichokwadi here. Panapa tiri kuona kuti zviri kunzi the proposed date is 18 of December akuravhikira tiri kupinda iri zvatiri kuona kuti aiwa mukusabhiliva maresults awa the IPC yoenda kumacourts ikanopiwa mvumo yekuti inspect maballots awa. Imbotisa mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mutize mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.